Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora tete. Saka kuti munzwise pamwe nyaya yacho imi uya mugaro vambotito chaitsa nyaya ichikutaura kwamakaita sodaasipa pamusoro yechangamiro inini ndinewo nyaya yakaitikawo mumushameni yekuti tezvara wehanzvadzi yangu yamuri kuona izvi uyu akanga achiita zvaanoita izvori zviri kuitika izvi, asi inini ndaisazviziva, ndisingazvizivi azouya kwandiri asiri necondition yekai vandisumawo akati mukoma inini ndichapedzisira ndazvisunga kana kufa mukasasimudza musoro vangu, ngekuti kwandakaroorwa uko ndiri kubudirwa naamwene wangu mai wemurume wangu. Saka mukoma inini nyaya indoita sei? Ndikati iwewe wakambozvifambisa sei? Zvikanzi wanatimbwa wakaenda kumba kwa mukoma ava, waenda kumba kwa mukoma wangu ava, wachibva wabhadhara mombe mukoma wari wega ava. Zvino ndochidini nenyaya yakadai kuti inini ndinongedze mukoma? Hazviiti. Ndikati ayo matare arungobuda wani katende kwa mambo mutasa, ngekuti kuti tigare pasi newakwambo wanotitira zvinhu zvakadaro, inini ndakati tozogona kupindurana masoko asina kunaka. Mbudzi kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa. Saka muri kuona patakauya paya makabva mati aiwa iwe wazouya wega sei? Ko uyu akapiwa mombe wacho ngaauye atitaurire kuti mombe yanga iri yei. Ndo mukoma wandauya nawo. I remember last time by Makawea. Makataura nyaya kuti zvishua kumba makadini makasvika kati mimi makanoona wakura mukataura nenyaya yekuti mimi pamukadzi uyu pamwana wavo chakanga chadzosa mwana kumba yanga iri nyaya yezvikwereti zvaangarukisa zvazvawandisa. Ndiyo kanyaya iyi? Ndiyo handi ndobva zvazobuda kuti imi maendawo makanoona mukoma kumamati yakobhadhara mhosva yedu yekuti takaisa zvinhu zvekumusha kwedu pamwana wenyu. Ndizvoka imi mukati zveshuwa takaenda takaonani mukoma tikati yazvo ko mukoma aizotambira mombe ari ega asikatauriri mhuri nechinhu chinonga chichibata mhuri sei? Vatati baba wazodii wazoo. Saka ndo nyaya yekobaba yekuti vana bamba wakati takauya kwamuri tikatsanangura nyaya iri kunetsa pamwana, waibva wabvuma mhosva yavo yekuti wakaisa zvinhu zvavo pamwana. Imimi mbobva mabhadharwa mombe, asi mhuri haidi kuziva kuti makabhadharwa mombe yenyaya iyi. Saka ndiyo yatata kudaidzira. Saka nyaya yedu yekuti zveshuwa kana makawana timbwana uya wakambouyawo iri kumba kwenyu. Pamusoro mambo wangu ini ndinoitwa Frank Chinkove. Nhau yakaitika ndeyekuti yakaitika muna Machi uyu musikana wangu akauya kumba kuna mai kuvhireji raSabhukumbata. Anga ane 3 days auya. Saka ini ndakazodaidzwa namai zvikanzi shamari uya uone zvikuita mwana kunoku. Shuwa ndakadzika inini ndiri kuwadi 2 kuchipoti ndo kwandinogara. Ndakaenda ndichibva ndatora musikana wangu ndobva ndauya naye kumba kwangu. Ndauya naye kumba kwangu anga zvazvingonetsa anga asina rugare aitobudirwa. Saka abudirwa kudaro
inini ndakataura nemudzimu wangu wari apa ndikati ko iwewe umbori ani pamwana wangu zvikanzi inini ndinonzi Tracy Nyamfinama ndikati zvakamboita sei kuti uye pamwana apa zvikanzi inini at first ndakabuda pane mukunda wangu wekwaTimbuhwa asi vana Timbuhwa hawana kuzvitambira mwana uyu haana chaakataura asi ndakazoona kuti zviri nani kuti ndipotere paMurora ndo pandakapotera mashona saka zvadaro vana Timbuhwa vakaenda koripa kwa Nyamfinama zvikanzi saka kuti unyatse kuziva rakazara munhu akaenda neni kunyafaro kwamabvudza ndiCharisi ndikati Charisi handimuzivi zvikati unofona uchibvunza kuti kuna anonzi Charisi here pandakaisiwa poison kunyafaro munhu wandakauya ndichitaurira ndibaba mukuru baba vaMutsa ndo wandakataurira ndikati pakanaka zvikanzi wodaidza wekwanyamfinama hanzvadzi dzangu ndikati hongu ndazvinzwa shuwa ndakabata foni ndikafonera mukwasha edu Brian murume watete wedu ndikati kune vanhu here anonzi Charisi ndiani zvikanzi ndibaba nyakundibereka ndikati alright hanzi ngawauye kuno zvikati ko baba vaMutsa wariko zvikanzi hongu wariko zvikanzi ko Sanyamfinama zvikanzi hongu wariko ndikati aiwa pakanaka vanhu iyo vandiri kuwada kuno shuwa musi wachoyo wakazondifonera zvekuma6 zvikanzi sekuru tasimuka kubva kwamatema ndikati pakanaka ndikati inini ndiri kuchikoti imi musasadzike nekumba because mai vakadii havakuba vakadii vakasimuka asi urongwa tiri pamwe chete vakomana vandakanga ndavadaidza bambo Tito nemunin'ina ari kuHarare wakangopindura kuti vanhu takabatikana mazvona asi program ngaifambire urongwa hwese wanga wari kuhuziva right shuwa vana Timbuhwa wasvika vakasvikawo bvabvisa mutete wavo wedhora zvikati tateera mhuri ndo patakatanga kunetsana nana Timbuhwa ndikati ko imi munozoti mateera mhuri ndini ndakudaidzai uyu Murora wedu ane 5 days ari ngobudirwa ko nyaya idzidzi dzaTracy Nyamfinama ari pamwana wedu munoiziva here ndakavabvunza katatu samukuru wavo ainzi Mary Gandiwa ndiwo aifambisa dare redu rana Timbuhwa nesu wana Chingobe zvakanzi hongu nyaya tinoiziva baba ndikati wana Timbuhwa muri kuona mhosva yamuinayo ko nhaisa Nyamfinama wana Timbuhwa wakauya here kori kumba kwenyu panhau yaTracy zvikanzi hongu wakatouya wakati pamombe 3 ndikati aiwa mazvita ndonyaya ndandoda kuti ndizive wana Timbuhwa ndofunga muri vanhu vakuru kwandiri mobva matora mwana wedu kuenda kwanatezvara wenyu koripa isusu wana Chingobe tisikazivi kudherera kwakaita sei muri jona 2 mobva maenda maifambisa mwana wedu kun'anga isusu wana Chingobe tisikazivi zvikanzi tiri kuzvinzwa sekuru ndikati point number 3 makabvisa mwana wedu kuinyanga mukamurongedzesa akauya paMutare akagara paMutare mai vanga vaenda kunhamo kuMalawi asi hamuna kumbotitaura asi musha wedu munouziva zvikanzi shuwa sekuru kukanganisa right ndikati aiwa kukanganisa kwenyu hatingangokanganisizve nemuromo ndikati wana Timbuhwa pamhosva dzenyu muruziva here kuti mune mhosva dzekufamba nemwana wedu aputuna hamuna kutizivisa kuti mwana wedu ndo zvaari kudii zvaari kuita mhosva mabvuma henyu kuti shuwa zvese zviri kuitika tiri kuzviziva hanzi hongu right ndo vandavati mombe 2 muripo wenyu zvikanzi yes nyaya tiri kuinzwa asi tine kuchema kwatiinako right ndikati ava pakanaka chema itidzi wobva wazochita pamombe 2 zadi dzawanda ndobva ndavati alright since takarorerana hatisi kukana chibvisai mombe 1
zvikanzi yesi tatiita zvinzwa pamombe 1 ipapo wobva wachita sekuru ngatitaurirane iri mari ndikata mombe 500 zvikanzi 500 manyanya right zvikanzi alright takazouwirirana 350 pa 350 wakabva wakubvisa $100 ndo yawakasiya zvikanzi imwe yasara iyi tozodzoka topedzisa after 2 weeks ndikati hongu ndadii ndazvinzwa 2 weeks dziya dzakapera nasatimbo hatina kudii hatina kuwaona rasondo rechitatu ndindakazowafonera kuti ko imimi maakupi maakutanga kuita kana ungofona kana kudii ndobva wakazo chindifonera nditobva kubasa zvikanzi sekuru tamahu tiri kuuya muri kupi ndikati handiri kumba shuwa wakabva wasvika tobva tatambirana nawo wobva watsanangura zvikanzi sekuru nhau takambofamba kudzinyanga tikaenda kwaMukotsanjera kana kuMozambique takadi takasvika asi takazoenda hanzi kwachifani nakangano hanzi kuna chifu tichiendesa nyaya yedu yekwamabvudza saka tine chiwano chatakandoita saka mudzimu hausisipo pamwana wenyu ndikatowa kwasha zvamunotaura ndiri kuzvinzwa ini ndinoita nezvemweya ndinoita chechi dzemweya zvamuri kunditaurira apa handisi kuona handisi kupindirana nezvamuri kudii nezvamuri kutaura ngozi yenyu apa itongoripo nguva yacho yandakakubva ndangosimuka ndichibuda panze ndopakabva patobuda musikana uyu vatomhanya 2 hours tiri kutsvaga chi munhu atingamuoni ndopatakazochiti ini ndakamhanya ndina baba vangu wasatimbwa baba wamutsa tadzoka tauchita saka munhu atiza aenda kupi muri zvo tichidzoka ndopatakasvika satimbwa warudii yangari kuti makaripisa munhu mhuri yenyu isingadii pawakakupai $100 makadini $100 kechipiri pawakati tamuhaona taakuwe makatomira futi imimi nemukadzi wenyu kuti mutambire futi mari yayi on behalf of the family mapedza muhwamahya futi on behalf of the family ndizvo kwete sei makati zvinhu zvese zvese zvazviri kuitika makazvitora kuzviita personal hazvina kuitwa chemhuri hazvina kuitwa personal mambo wangu ndai ndikuti makaita personal way ndakadaidza vakomana avo tatiri pamwe chete ndiriudzwa erai $100 makati chimbunditaura kuti breakdown makadini alright pabreakdown tiri pabreakdown ipapo handodzi yangu yakabva yanditi honai mukoma mamiri akaita situation ini handina chandiri kugona kudii kuita zvikoro zvada kuvhurwa handina pekudii pekutangira ndikaita mwana wamai shuwa kutambudzika ndakuona kuripo shuwa ndakabvisa mari ndikamupa mari enda ndakamupa $80 ndo mari yandakamupa ne20 bambo Tito kubva kwandakavadaidza hwana kuuya vakomana handina chandakamupa saka nyaya iripote kuti iwewe nehanzvadzi muri 2 tinotamba bhora rese muchibudisa vamwanhu vese vemhuri mukati menyaya asi chinhu chiri chemhuri because nyaya yakauya pandekuti bvisai vana timbova bvisai zvinhu zvacho handizo kuti bvisai chinhu zvenyu zviri apa muise kumusha kwenyu hanzvadzi dite free but imi muri kudya mari but hanzvadzi yaisupona mari muri kudya asi hanzvadzi chiri kuchinja hapana. Alright, pauya ngechipiri wakabvisa mari
wako yabvisa 250. 250 mari iyoyo mai wanga wasipo mari iyoyo ndakazobvisazve futi mari ndikapa kuti abatsirikane kubva pasara 150. ayo ndakampa 100 kubva pasara 150 iyoyo ndobva ndachengeta. Ndofunga mukomana ari kuharari ndakatongomutaurira kuti wakomana handina kuuya nemari. Pari zvino izvi handidi kunyepa mamba wangu kuti mari iripo. But the thing is kuti wakutosenza iwe kuti wakutoziva wekupa newekusapa, it means mari ngeyapo haisi yemuri. Saka zvazvinotaura manje zvinotaura kuti problem ndeyako iwe haisi yemuri. Wakushandisa sisi kuti uye utenge chingoma pako. Because dai ungori munhu atofungwa dzekusenza zvakanaka, waifanira kuona kuti hanzvadzi kutamudzira. And I'm wondering kuti hanzvadzi yacho kutamudzira sei sikuonawo kuti riri kushandiswa. Ndiwo kubhidzika nemweya usiri wako, ndiwo kutamudzika. Because nhasi taita 120 yako 80, mangwana nhasi taita 150 yako 100. Saka ratogemu kare kubudirwa kakadhirika kakadhirike kuti hanzvadzi kuende nabujiwa nokuyawo mari wachiitira kubudirwa. Saka dambudziko racho rakapera. Dambudziko harina kupera. Dambudziko harina kupera. Saka iwewo kumba kwako richapera sei? Wanatimbo wakati nyaya patakapedzisira wakati taakuenda kugadzirisa kuti zvinhu zviri apa zvibva. Aiwa, zvinhu zviripo zvenhasi. Timbo simuka timbo. Nyaya iyi yemunhu makati yapa. Sunyaka itaza zvekuti miro hautadzi nyaya yemakati mukadzi yaona makabhadhara matenda ndava mukadzi ari kubuda apa ndiwangu saka utadzii mukadzi wakutaura naye kuti abve apa sekukuisa ikosi kumuisa kwamakaita ipapo izwa timbo chekutanga chadona ndimi here makaisa mukadzi wapo mukadzi wakanobudirwa wakatotakura asi kuti isu aiwa no usanyepera ungwara batimbo kuti mukadzi ari kubuda kubva saka ngewe saka tisu ndati ndimi here makaisa mukadzi apa hongu kana kwete because chinobva chazokusumudzai chekuenda kotsvaga ne350 yekubhadhara chinhu chamusingazivi unenge wakunyepera dare rineri. Wakauraiwa charisana nditora akarona mukadzi wake wechipiri akati mabheniwe ndarora ndikati ewo akauya iti tresiwe ndikukuda kuti ndiende newe kwandidororera maikuona ana mbuya wangu ndibva ndati ewo mwamuna apikiswi bahambai ndikoti akapereka mukandandinako kandobva nako harani ndienda nacharisi kunyafaru kwamabvudza kwamafungai mabvudza ndosvikayo mai mabvudza odonditaurira marango ashe adonditaurira aibva apika sadza rashe nehuku apika sadza rashe ndidoya sadzaro ndava ndiri mweni mudumbu mangu maikaroko nzasi munotutsira ndibva ndabva kuti zvandaya zvizvizvi handishaponiba izvi ndinodzoka ubva nyafaro ndisvika pambapo ndidaidza banguru baba wamutsa mukoma washe uyu Eria Timbuwa kuru imwe namai kuru uya ndikuno
waibva ngatisangane pagwanzi patisanganapo iti bakuru imwe unoona kunochita Charisi wanuyu anonditora baba panokwenda nani kumba kweurerashe zvino zvatino yako handishaponi baba mukuru imwe ibva kwai unoenderenyi unodini kuramba iwe ndinoti bamukuru imwe Charisi handikwanisi kumupikisaba handiti kungoona ngondisiya ndiri panoenda Clement nezviro zvangu ndarima aiuya aitora neurerashe aitengesa ndisara ndiipotseka nemapwere ndinobara wapwere 7 ndibvapo bamukuru iti uchapona kaniwe ndikati handishaponi ba kuenda Clement kuna Charisi asi handishadzokeri ndiri mupenyu baini bamukuru namaikuru vanotanga ukokota vaiti uchapona unoenderenyiwo unonyanyokubwa ndikati Charisi handimukwanisi ba tabvapo tinoenda Clement ndasvika Clement handine ukoreba ndinoramba ndirukonza ndinombomwa sauti nemvura nditi pamwe ndichararama ndinoenda Bhonda korapwa tiri Bhonda nekapwere kanguko Charisi unosvika pakiriniki uindisiya pakirinikipo aidzokera kumba neunashe kokara kumba kwanguyo ndibva kuti vanhu variyo kumba kwakoyo nditi zvino zvandisiya ndiri pano asingondichengetiba nemwana ndishadini ndipo ndinobva ndashayiwa atondibatsira ndipo ndinogombeka ndisiya kapwere kanguka Charisi unouya aisvaka pachipatarapo ndindomubva hangu aiti zvino mwakadzi ungawatoraramba uri panganyi wese vanhu vaitira tine umuoneva une mukadzi ndiye atozoti apashinapa Charisi unogadzira mapepa ashe ainditora kubva Bhonda neurerashe wamai wangu wasipoba ndiri ndega vanhu vadomira wababa wangu newamai vangu vadomira kumbayo kwamatemayo ndandinovaga kichini yangu yandinovakiwa ndiye Charisi ndino vanhu vadokaramo waiona turesiyo uripi ndiona sizongu airirene turesiwe uripi mwana wasu ndiatizisimwe ndipo ndiri panapa uya ndimutoro mwana ururira Bhetura wangu uyu ndinosise ane kuya bandinotwa ndiCharisi nemukadzi washe Miriam mabvudza wainditora kuenda nene waisvika kumba waiti munhu tauya naye uyu ndisina namai bandiyati zvinoreka ndivhure madziso angu ya nemuromo wangu ndiatsame penoshandibvunza handinoona adondibvunza apa ndinochengetwa ndinoatsama madziso angu adovhurika yananyangwa kaana uvhurikepa Charisi unondishungurudza pamba pangupo ndipo taura wena ndigomera nemusha wangu nditi zvino kana munhu waroora akwanisa kugara nevakadzi vashe mushere zvinoaendere ineni kwamabvudzayo zvino pandinouya nekapwere kangu Harare nditi Charisiyo tarisawo mwanayu kapwereka ndinogara pakapwereka tarisawo mwanayu Charisi auriona mwana arutambudzika here wapwera wadobawa ndimainini wakoyu ndiwo wana wega here tarisawo wanguyu mukake hane uya mwaba mwana wanguyu zvinomutarisewo Charisi unotaura zvidonda ndimubva hangu ndakanyaya ndipo watodaidza karora akaka mukadzi kamudhara ndikati zvinodai ndiripo kamwana ndakadikugara nako mberi zvinoreka ndikaro ipapa ndinourawa wandau imwe adondipedzetsa mwamuna iwenda nenenyafaro vourawa ndinourawa ine ndinogarawo pamwana pa ndikati zvinodai ndiripo ndandirumupakizi zangu zvaikara nazo mushundu masheku zvinoreka ndigarewopo Charisi unondipedzetsa ine adoenda nenenyafaro chizwa ngaturirane iwewe hauchanadi kuchigara ivo pavo iwewe tsvakazve kwatimurwa wako kwaunoenda kugara iwe usiyane nemune uyu nemutumbiyo vana Charisi waruziva zvaurundiita waruzviziva kwamabvudzayo ndinoti Charisi wedaidza mainini unditaure naye uri umunyepera ngenyi nyaya dzidziyo uri kutaura naye uimunyepera ngenyi adauya maininiyo ndikati mainini imwe munondipedzesana mai wanu imwe
kunyarara ndukusaba ndatine makore mangani ndapaine ndatine makore adowanda mazinji nemakumi mairi nemasere ndapaine ndinodini shandise tauro mainini hana utongomutaura adotorako mukotsa penoti adomukotse pimaininiyo ndiyendiruda nditaure naye nditi maininimwe mudondipezetsere nyina mai vanu mudondipezesa ngenyini ndinodotora mukadzi wakaiwara nyamusindurara nekakwereni urara pamwepo nemwana iye mainini wachoyo akoshenyi akoshenyi mire mumabvudzi akoshenyi ndikukuzwa asi ndationa handinoona kuti wakutambudza mumwiri wakatakura wakakutakura wakutambudza ndoda kuti iwewe enda patimurwa uko tsvaga paunogara patimurwa tsvaga paunogara wane zvawadondiita ikumbira nechenzi dzavo zindi mwaya zindi titaura chokwadi chitaura chokwadi zvinoda yakotaura chokwadi hazvichakwanisi kudzokereva ndinogara pano ndinogara pano wachaziva zvawashaita nabambo washeyo naterwa washeyo wachaziva zvawashaita ndirikugara naye murora iyoyo ndirikugara naye ndikada mupezesa charisi asingotauri chokwadi ndinotaurira sekuru mekupi vanu mombe zanu muruchajazi charisi ngaachajega charisi unochajega mombe zashe aitaura ega ndinobvisa mombe tatu ndifamba nesoka zangu izi kuperekeza mombe zomutanga tisvika mutangamo titidzosera charisi uti ndirundoito hangu asina ndizvisiba maininiyo ari mukotserenyi ngauye tipezerani mainini uripi uri mukotsereni mainini urarari charisi wacho ndo Ndini? ndini charisi saka charisi semusukuyane mainini Wana wacho wakati mwana yule hatuki kwa matema. ai izwaika baba imimi ndima makauraisa mukati imimi pamuchazi ndima makauraisa mukati asi chamakauraisa mukadzi inyaya mukadzi ari kwada ndo chakati muraisi mukati saka mutadza sei kuti imimi nyaya dzeimude pachena mubatsirike zvakanaka ko muri kutsitika munosvike ndine kutsitika hamuna kwamunosvika nditi fambirai pamwe chete mukadzi dzenyaya iyi wanokwati tedzire nyaya iyi zvamanoita zvokufera muchiopana chimwombera natezvara wakukutenga hazvizvo zvinobatsira mwanako ingozi ida kuripwa hakuna mushonga wakauraya charisi unoiti wakauraya gadzirisa mhosva dzako usahwande chokwadi unochiziva siyana nezvauri kuita kuseri uri kutsitikireko mukadzi waunoziva kuti ndiwakauraisa uri kutora nhamba yako iwowe mhosva yako kunoipa vamwe musi wamwe vanhu watambudziki tarisaone mhuri wane hondo naye mhuri yakuti zvauri kuita zvako zvomakapana mombe nemukomana uyu ndezvenyu zvekubhawa izvo muchitengana muri tu handizvo zvinopedza ngozi be nyaya yako iri pekuti ripa ngozi yako noti zvekuda kutransfeya ngozi kubva mumba mako kuendesa uko sei aizani baba musa ndinomutaura baba musa vandinobva vakura ndicharara mimba ine handicharara mimba baba musa uri baba musa uyaya ndinomutaura bangura iti ukorara masi unomugoenderenyi nditi chariza munzi pamondi anaiza unogomerawo muriatse mukadzi mukuru baba musa nyaya munoiziva makataurwa saka mukuite zvamakataurwa ndiri kuziva kuti mimi baba musa ndii makataurwa nyaya yese zvakaitika munoziva saka muri kuitei semhuri yepatimurwa pane zvamukuita kuti munoshumisa chii munhu asina mhosva akaipana pacharisi akandinyembera lasviki wapera akanditazi mukadzi akatidza kumakuisa zvikwezvi uyu wapera musha wapedzana wese wari kupera waitora zvekunditsipika inoti ndipedze pandinogara pandinondingodzokera kobvomaromba kwawoyo nyanya musava musena vavo wapera mudaigawangani mudaigawangani charisina eliya musingonyari wari makuru mudaigawapera mungani wamudoigaima wadangoseri wapera ndochengeta gorena mudaigawangani
kwetu. Kwetu. Muda ulipi? Action mundu ajange ipi? Kana uli mundu alipendo wangu hapo sio kulika kitesera. Wapewe watu wakunza wakafusi kwa kiwani. Ndio mwana. Mwana. Wewe. Buru. Madi. Madi. Hapana. Hapo ni chabu kuti. Kutirira na kuzidi. Musika sio ndio kama gazi na yeye. Ikabu kundroere baba. Ini isusu. Atita kutitatu mulapa. Asikuti izini takabweza kuti modi isusu zili hapa kuti because zakajoka kwa mabudzi. Saka tukoti ndo ichaita kwa mabudzi apa. Tione kwa mvuzo kuya. Saka ndikutaka Mafuta ndiani. ndiye iko kuti kwenda nengazi. Wewe mkazi ndiki. Saka wimbizo nyaya wewe Charles. Nana mafuta kupa mchiti. Makaura ya mungu mafuta leo Charles ndi makaura ya mkazi. Wotulinda kaenda na mkazi wao kushua. Kwa hiyo kwa hiyo waendelee na iko kwa zote mkazi huyu ni watu wawili. aiwa ifanye kuzamba baba. Aiwa. But wewe unafanya usisiwe. Ungana ni mkazi wako kumshaka mkazi wako kwenda ni mkazi wako mbako girlfriend. Anga girlfriend badala asa wakaenda Ndio waende kukunodi. ni mkazi wakaenda kodi Chawakaenda intention yako kwenda ni mkazi wako. bali kama unataka kusera kwenda nayo kuti mimi mamuritori nechinangwa chamakasumukira naye kuenda naye ikoko ende chatobuda ipapapa ndechekuti imimi wacho imimi maenda naye ikokoko arwara hamuna zvamakaita mukadzi wenyu arwara imimi maenda kubondo hamuna kuzomboenda kotera kuti komaira kuti ko mudzimai zvaarwara tomubatsira sei makabva maenda koogara mukati zvinhu zvedu zvaita ndakaenda naye senasi mangwanani ndikubvakazana ndikubasa chenda na inini nakuseni asi obonda ana kusumuka ndakasana ndi mabonda naye chiwe kusvikana 4 vanazosisia kuti vabuya mubhedha vanasunga tikati mai ndakuenda kupi kumatema ndotsvake musikana akugara nemwana bamba saka ndipinda kasuka ipapapo kubva ndaenda kuvamatema nemota vanasvika kumatema kutsvaka mwana mwana voda mushaya vanazokera mangwana makuseni vanasumuka ndauya kubonda ndanokuenda kuti kubasa futi vanasunga tikasvika kubonda ndona mai ndabva ndaona mai vanaenda kumota epiremoni right saka zandaipa papo ndasvika ndiona pabhedha apana mukadzi apasina. Alright. Nai Tracy. Iwe ukachicha unochipe. Charisi ngauze mukadzi washe panapa. Atauro tudonduraireni udowarenyi pamatema aikara. Wada wakaembeya uko harare kuti kana ndati kuuya washaozera ikweyo. Kauye pano tiri wakadzi wake wese. Nyamusaro ndisiya ndirurara nemwana ngenyi. Undisiya ndirurara nemwana ngenyi. Alright, izvo zviri kuzikani. Ndakuda kuti uchitaure iwo zvauri kuda iwe kuti zviite tikubatsire tuzorore. Mukadzi waCharisi ngauye pano. Kuda kuti auye adini. Akutaureni kuti udondiurai taura hama dzangu dzese kuti udondipezetsa. Ndaona kuti handina zvandingodaira apa hama dzangu dzisipoba. Padouya adodini kutaura udowarenyi. Ndinouya kara ine ndinouya January. Panapa ndikara January panapa. Waiswera kuti imhepo ndiri mhepo yako ini. Ndondoona ndiri mhepo ini. Muitswera kunamata manamata zvendiri kumirirani nemukadzi wakoyo. Ndiri kumirirani muinamata. Ndicho Mwari nezvona zvavanozvipezetsa. Nyamusi warukarenyi wainamata muimwa yemvura zano. Wageza nemvura ngani kuti usvike pano iyo. Kuvanhu vanobva pano wageza nemvura ngani. Dzekuti imhepo. Ndiri mhepo yako ini. Ndiri mhepo yako bai. Saka bambo Charles. Baba. Nyaya yekuti kuifechemuke. Ivhurike. Kuti iende mberi. Mukadzi wenyu ngauye. Mukadzi wenyu ngauye.
uyu ataure zviri pamwoyo pake mutaure so that muite way forward yaiperi because nyaya ikaramba yakadai haivhuriki ngaauye uyu ataure zvada kutaura mhuri pana mushonga wengozi hakuna pamukuripa hakuna chinhu ndingamutorerwa ichokwadi mutore inini mukadzi achinoona pakati ndikuenda kutorera madzibaba vangu kuti yawe ndidini ndikudiyo ndikuda kuumba kwamatemba saka mukadzi aenda watopa iyi vakibitu ndatira mukadzi wangu zvikanzaiwa mukadzi wachaenda kwamatemba iye uyu ndakatira mukuru uyu munina uyu mukadzi wangu ariko matema kudiki wacho ndakapere iyo ati nawabereki wake munatera munyatotoita ikweyo titotese imo ndizoewo petu chaguma chamutaurira munhu sakaiziripokudinakuti ndaenda ikoku ndatira mukadzi wangu kuti because ichakayareba asi vangaenda ati ndoda kudini ndoda kutora wabereki ataenda ikukuku wachibva azowanachikaika wabereki wacho aiwa kuti utore mwana wedu hatidii kuti utora zvina kuitaba iwe chidini mwana wedu kugara kunoku kumba kwako haiko matema saka zvoti kugara kwamatema titorombe ini panapa titorombe kuti tugare rebe nditogeza kunora kana asana kugeza right zvadajuta mukati iyeyu hatitaibomi indawa yangu ere kuti uiteromo kwete ndinokutuka ere pandinosimuka ini kwete ndinofuma kuseni ndibvunza ndinochanisiwe maini aripi asingoda iriba akabvunza shuwa ndinokubvunza iyo nditi zvinopera wangu wese wapera wangu waripo apo ndibvunza kupera wangu imwe ambai nyafaro ndokupangidze imba ndinofira tiendayo ndibvunza kuti tatipi muiti tiri pana sabhuku wenyafaro sabhuku wenyafaro haruziziwe nekuti nini ndinopedzetswa iyo unobvunzwa ndibambo wangu iti aikonzwa kare zvinoitsa wari ukonzwa waruramaba right zvandaro ndakataenda kware kwachoko ndikazira ndakatora mukadzi wangu sinzi ungakatora mukadzi ngati maikuru wangu yaitaurira maininongo yaitaurira zvadura saka ndasvikekoku gabai mai zvikanzi mukadzi mutetori haendi kwamateni saka izvo ndikuenda kwaharari kumba kwangu inini ndione mukadzi asi utongo uripo kasiku ezvai baba tikuti isusu zvatakuita tikubatsirei nyaya iyoyi simba tinaro rekuti auye kana asingadi kuuya simba rekuti auye tinaro rekuti auye saka zvandikutaura izvino ndakupaila zichani endai mutaura nanatezvaraiwawo wauye nemwana wavo tiite savisi neni kana avari kutadza kuuya naye tichati mapurisa aite zvokuuya naye because nyaya iyi rapa mweya urapo kuti uenda shumu dzavo dziri kutoda kuti titaurirane tiri tu kuti vanobva bonda anobva ndina mai ere ndinobva ndinoadzama ndisina namai bei iye anobereka mugwera wangu aikara mandiri ndinorwadziwa ndiri pamatemayo iye akugara negremoni muindakidzwa wegremoni munobva nene bonda ndina wanini munobva nene ndina wani ora tisaiti hashamba tazwa saka right ndiyo nyaya yavanakutama iwe charisi endota asi imibvamu musaite urwirira kana muri mukuru kumurira mirirai kuti chokwadi usateke advantage yekuzviripo zvindingatokya ndizvo zvinokudzokerei mangwana this is debt money chokwadi yamuri kuganda kutengera chingwa ona uine debt money munhu anotambudzika udaiso imonotora mari yacho kuganda right ipapo mama wangu kana uchidaidza wamwe vanhu kuti uyai tionesane wachida kuuya avo vanhu vakutwazwei kunokwa twazwei kunokwa kuratidza kuti nemi imimi hamusi kuwirirana dai mamuri kuwirirana bambo nevamwe wenyu apa avanga vasina kuuya kunokwa munoda mauya timu 1 zvino apa imi matoya mutori kusaidwa natimbwa mutori kusaidwa natimbwa because makanya mari yanatimbwa saka mari yanatimbwa wakatidzosai mari iri munoidzosa sei aiwa inodzoka nhasi tatomuti pai 150 yamakapiwa mai manja yekutoti wamwe wamboitawo 50-50 kusambo hamuna saka munozoitora kupi unodzisira una natimbwa uda kuzoitora kupi
yamakatopiwa yacho mai manje apa 250 yacho makatogowa makatonakirwa, asi munhu ari kutambudzika, munhu ari kutambudzika uyu. Imi makushandisa munhu ari kutambudzika kuti muite mari ndiye. It's wrong. Titese babu. Ende mugare pasi nechi. Pambotitsu. Imi kana madaidzwa neuyu kana mudaidza unganai ndechemhuri. Semhuri chimbosiyana nemadhifarensi enyu aya. Chimbobaisai kusai muungano. Moronga kuti chinhu chitambi zvakadini zvakanaka. Kana paruda munhu wekuti akubatsirei, maakuda kuti munhu akubatsirei kuti mweya chaiwo uyu utaure nawo zvekuti unzwisise zvikwanise kuite breakthrough kuti nyaya iite sei ifambi ipere. Uyu asi kuramba nyaya dzake manyaya vari kudzidziwa, but muruzwa ari kutaura kuti uri kutaura kuti izvo uri kunyepa Akotaura nemukadzi wake ndiwaona nguva inyepera nababa imwe mhepo yasimuka. Mhepo yasimuka, baba imwe mhepo yasimuka. Ndiri mhepo ine Charles. Charles ndiri mhepo yako here. Alright, aizwa alright, ngatigadzirise. Charles urikuzwa nyaya dzako. Hazi unotori munomutaura zvimwe. Wasvika kuHarare wakutaura zvimwe. Saka uri kuoneka, saka pese paurifamba chibva wazwa kuti mukadzi wako ari mhomho yako yemukati yebhachi. Ukangochinja bhachi kuchinja bva mhomho yachienda mhomho yawapfeka. Saka pese paunogara nyangwe uri kubva ziva kuti uripo. Izvo kana usinga usingazviziva chiziva kuti uripo. Kana nyangwe paanenge arudya sadza pamupasha ndiye kutopakisa. Ndizive izvi iye mukadzi wako. Saka usambofunga kuti wakangwara waunongwara. Nyaya yako ngaipere. Kupedza nyaya yemukadzi wako ngauye. Haafaniri kushandiswa force ba. Mukadzi wako kuti auye. Ngauye yega ataure nyaya yake apa. Paite way forward. Because kana asiri kuuya zvinhu hazvimiri zvakanaka. Arikudiwa kuti kana ate zvakanaka. Yes. Kana ate zvara wese vari kuona mabvudza kuti ngauye vanhu. Vakabereka iye uyu ari kutaura apapa. Tirese ari kutaura. Kana ate zvara vari kudiwa apapa. Mune mhosva yekutakura mutumbi wemunhu uchienda naye imimi kubva kuchipatara kuenda kunoinga pasina mai. Imhosva yamunofanira kugara makaziva kuti iyo. Saka endai munovataurira musiri kuwirwa vachiuyu vemauya nawo wese wakakwana. Musasiye wamwe. Ndizvo vafunza muonda. Yes. Ndakubvirawo pana mbuya mukadzi wasekuru ari kuHarare. Zvekuti kuuya sekuru achitaura nemuromo panotodii Samoni kutoenda chatorendesa negwara chairo rekuti auye kuti kana asiri kuuya uchavaine mahindra chowani zvingada kuzvingareruka bhozi sekuru unouya nemahindra nyaya yakuna patongoenda uyu chishuwo chake chainacho pasi chisina kuita amuyekuri nyaya imwe kubvuma kuti nyaya imwe kuiziva. Yes, and the onus is on you. Kuti mupedze futi nyaya iyi. Asi kana mapedza vanatezvara waripo wese wachakuchaja ichaizvo chaizvo. Sezvo makaita zvamakuita pamwana wavo. Titese Charles. Right, Tracy. Right. Nyaya yako Tracy ka. Rega titi mukadzi uya auye. Auye tinaita kuti zvese zvatichaita iwe uchitibatsira uri mhepo yemunhu kuti apana ukona wokonesa uri mhepo yemunhu auye pano